pakatogarawo pasi vanhu vakatounzwa zvinoita here ambopinda vanhu vakatocelebrate but at least tabvisa doti tomboona kuti weti inofamba here. So akatoza kuti aiwa zvese madhodha akaterana because this guy doesn't know how to move the country kumberi. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Right, so manje ndazongofonerwa nemufana wangu DJ Poison chindudza kuti akadzoka, is now around, is now in Cape Town. Saka I've got a recording yandinayo panapa. It's a short recording tichikurukura zvedu tichionesana achishare mathoughts ake, mafungiro ake panyaya Hosea Chipanga yaarambidzwa kunoimba kugala zvichinzi ari kushoropodza hurumende, nziyo dzake dzinoshoropodza hurumende. Mbazosharewo mathoughts ake panyaya yezigi one. So without wasting much of your time, rega tijambire muclip iri tizvionere tega, tizvinzwire tega kuti how far is too far. Very sorry, ndazimbonge ndichikosora muclip imo. I'm not feeling well, ndakarohwa neimwe flu isiri bosa, munozongondiregererawo for that anditika. So rega tipinde muconversation tinzwe kuti how far mawana but takamira. Pane nyaya dzakawanda dzakaitika usipo sekuru nyaya Shit. Nomotanga mbere yamdara wangu Chipanga waiodera akanzi anopikisa hurumende saka aimbe kugala. Saka tazobvunza kuti ko independence ndeZANU-PF here kana kuti ndenyika yese, ndeZimbabweans, ndemaZimbabweans. But inini, one thing that I know, my own view ka wona independence ye South Africa. Inenge yagara DA inenge ripo, the black power empowerment DA inenge yagara vanhu vamalema vanenge variko, EFF vanhu veANC vanenge variko, mapati twese tudiki vanenge variko, vamaleaders vanenge vatogara kuhigh table sekuru. Independence yenyika haina kuti hanzi independence haise ZANU-PF as individual. And futi do you know kuti takabuditsa Mugabe Power, takabuditsa as a country, kwete kuti as ZANU-PF. ndopabata takaisa Mbavha Empower ipo now ka takaisa Emerson Mnangagwa Empower the country, kwete kuti as like kuti ZANU-PF. Pakatogarawo pasi vanhu vakatounzwa zvinoita here ambopinda vanhu vakatocelebrate but at least tabvisa doti tomboona kuti weti inofamba here. So akatoza kuti aiwa zvese madhodha akaterana because this guy doesn't know how to move the country kumberi. He doesn't have an idea. The only thing is therefore to beat and put his kids in a point yekuti vazorarama yango yasisipo. Mwanako wakaisa kunonzi kufinance, anoziye chini zifinance mwanake. Ndaangona vanhu vachicomplaina vachiti haana chaanoziya mukomana. Ndataura mwana wako akaisa vaita general, ane maqualifications api ya general? Pari kupisa baba. Ungazosiye madhona achifane nzare. Zviite but ka unofanira kuwana point yauri kuisira munhu. Unofanira kuwana point yaunoisira munhu
mupower. Unokubudza kuti president HH weZambia akapenga manje. Anotaura kuti amai yako unofanira kutoisa CV. Ende CV rako harisvike kwandiri. Ngariwonekwe nemunhu wedepartment yari kuda kutopinza basa. Nengone sinema kuti chilema haukwanisi kupinzwa basa neni chilema wako. Pinzwa ikoko kana kuenda kuhealth kune management yepo inofanira kuona iwewe. Kana kuenda kumagetsi uko kune vanhu veko. Kana kuenda as long as kuenda kubroadcast yenyika kune munhu manager wekoko. So go face those people. Yeah, ndikuzoona zviri kumeka sense. Lota basa muoffice mangu kwa president isaonekwe nane munhu ari in charge neoffice yapresident. Handinini handipinzwa vanhu mabasa. It's fair. Because zvinoita nyika yacho ende kumberi. Handakatobudisa sasa yakati hanzi munhu unofanira kudhiraivha motikari yawatenga kwete kuti motikari yenyika dzinofanira kugara kunoku kunyika. Kana wadhiraivha motikari yenyika dzora kana wapedza during the day wakunopaka motikari yenyika wotora kako up woenda kumba. Wotora pikiti yako woenda padera. Yes. Kana une jeni yekubva kunoku kuenda kuZimbabwe uchiitira zvenyika unofamba nemari dzenyika. Saka utombofamba nemotokari yako. Kasi kana kuenda kuEastern Cape kuti ubva kumbaba kuenda kuEastern Cape unofanira kupinda mubhazi kana kudhiraivha mota yako. Yeah, ipapo zviri kumeka sense ipapo. And then tiri panyaya yefinance pakapinda futi mukoma Ziggy ka. Mukoma Ziggy mawani. Ziggy ari kunzi haasi kutenga fuel. Ziggy haasi kubhadhara duty. Ziggy haasi kutoresa passport. Nevaridzi vakamugadzira. I'm surprised with Ziggy ndewechi. Ziggy imari nyowani yakabhegwa negoridhe. I understand. Ziggy, it's a point of correction. Ziggy asimari. Asimari. Hello. Mari asingaendi paborder because ndopa point anachitaura papa yekuti munhu unofanira kuti chitocrossa border yangu akatoona kuti vasiwa ne14 Ziggy utofanira kutoenda mushopu mumesina. Ndobva watosvika ndipo coke neicho ndobva watonzi Ziggy patebhuru. Hombe Hanzi rate yakamira so macoins ako emarands ayo. Majeje uyu pane vanhu vauya kuzofixa wifi yangu pasvika. Iyi manje program yacho nditi inini ndikutsvagwa vanhu tombonyasa round table kana nevanhu 4 kana 5 because inofanira kubhuma. Right, mangozvinzwirawo mufana wangu DJ Poison achitaurawo mafungiro ake, maonero ake pamusoro penyaya yahosi yachipanga yahanzi akwanise kuenda kunoimba kugala nenyaya yekuti ari kunzi anoshoropodza hurumende. I think I have to look for 1 or 2 masongs ahosi yachipanga so that I can react to those songs toona kuti ari kumboshoropodza here kana kuti ari kutaura chokwadi. So yeah, as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, Tukuti, it's bye for now. Ngatisangane mchi muklipi rinotera.